Panguva ino nyika yose yakunyasa kuona kuti VP Kosano Chiwenga is the real deal. Panguva ino nyika yese yakunyasa kuziva kuti Zvigananda motive yavo ndeyekuuya kuti izodeceiva vanhu ne2030 agenda, but vane maambitions ekurimena in power. Panguva inoyi nhau yatikanguri tataurira kubva nezuro the dynasty which wants to be installed by the Zvigananda ndo nayo iri kutsveredza, and everyone akunyasa kuona kuti general is the real deal. Ari kufaitira kuti nhau ye2030 imiswe tiende kuma2028 polls. Nhau nemaplans ekuti Zvigananda zvirambe in power zvimiswe. Ndomba subscribe or like on the bell icon. As Makomisha Mudanyira chiti, only cowards try to erase history. Over poster VP Kosano Chiwenga and Rabera Chiti. There is no blank page in history. During Robert Mugabe's last days, the G40 cabal planned to arrest then Vice President Emmerson Mnangagwa. It was the military, led by Vice President Chiwenga, who intervened, removed Mugabe from power and brought Mnangagwa back to become president. Now, I'm shocked. Some people don't want Chiwenga to be the next president. After all he's done for Zimbabwe in ED, if Chiwenga's haters succeed, what will happen to the current military leaders? They might suffer the same fate yekuti unozoona anatemba mliso vachiti 2017 masoja hapana chavakaita uye ningi atova threat kuvakuru. It's a sad scenario. Pasi nevanoda kuvenganisa vakuru vedu overtake temba mliswa. Ndoma developments ezviri kuitika munyika yeZimbabwe, muri yeZimbabwe. Aiwa, panguva inoyi munhu wese akunyasa kuona kuti aiwa generally munhu asina kana mhosva, munhu anotoda kutoti constitution yenyika yeZimbabwe itorespektewa. Zvava chose chinyika yeZimbabwe aiwa chinyasa kuwana share yotanyasa kugutsikana kuti tiri munyika yedu, noti kuti vamwe vabatwe senhapu. Kapena kumasection medu kuze mafungiro enyu moti kudi pamusoro penhau aiwa iri kutaurwa nemunhu wese kwese kwese. Pena kumasection medu dzafungiro enyu, so subscribe or like, chita on the bell icon.